ndisaambi uri ne ndina mutu ngari ndichichimbira naye ufiula mwana bona mini kachikere mechila bondo mbuzari akolindo zikonana ngari muratu wanga mdombasi opira hone naone nikaula ni wa musumbe nenda muimerera now what di do na mini now what di ne do na mini ndichi mufu ne do na mini do na mini Zituzotoma 2013 sichitamisa. It was a Valentine's Day richitoma ucheta ndodzanya chitori ndarigamba richitangana naduva litevera unangoratangana ndori ndichimsedza ashonera achikunsumbedza uri ene angafuneya nango ndichizisedza ndawana achifuneya 2014 zotoma zvikodipa. It was a Valentine's Day again in my room ndorenga dzipresent namipopi yaunaka zvitu zvote zonotakadza wamusidzana ndova ndisina zaka fedzi ndokondera ombora achivotoma ignore ndichiyamba naye achivosomba mutsinga ndisanyami ndichivosokototeverera after all ndamudharera vonduni yawe angonzumbera ombodzisokovopolowo ari ndivu ndikuchita ndozviitanga lavuna achizopa uri hadhivi uriho iteyani uri hakudiva uri ova ojenwangani ndadzura pasi ndatomotetemera mavudzi amboima mapfura ambokupa ndatomochenurwa oh no oh no Akolirobona mino chichivuna Akolirobona mino chichivuna Kanandirobona mino chichivuna Kanandirobona mino